Kuya kwaita kuya kwaita vavhunza nyaya yengundu. Regai titange nhau yengundu. Eh, yanzi ngundu umambo hwokwaseke. Mubvunzo iwoyo wakabvunzwa naDA akati ngundu iyi umambo hwokwaseke sei mambo vasina. Zvauya nevakuru avo kuti sehumambo uyu ngundu ndiyo humambo hwokwaseke zvadzoka nachangamira ava. Saka ndanchikumbira kuti titange nhau tinzwe kuti kuuya kwavaita pano vaya zvamira sei tichitanga nhau ndochitanga kutaura nhau ndimi muzozadziswa ane umwe neumwe ane chaanoziyawo ndotsanangura maringe nedare redu maratangiro rakaita nepatiri nhasi tofunga togona kuenderera mberi tosiya kwamuri imi baba Pamusoro mambo, eh, ndinotenda nekutigamuchira isu sevatapi venhau. Em, Pane makuhwa sekutaura kwandingaite akasvika kwatiri achiti a kune ngundu yekwaseke eh, yeumambo hwekwaseke ine 300 years yakabiwa and sekutaura kwazvo yainzi eh, imimi mutori vamwe vacho vakanoiba hameno kuti yaigara papi eh, ndokutosungisanwa varidzi vanofanira kunge vaine ngundi iyoyo so tingati zvakadevelopa interest kwatiri isu sevatapi venhau chekutanga kuti ah Kunotone ngundu ine makore akawandisa kudaro iri kurarama munyika munomu uye zvakare nekuti munhu wacho ari kunzi ane chekuita nekubiwa kwengundu tinotomuziva. Regai tiende chi kune munhu iyeye nyakuba tonobvunza kuti ah, muri kupomerwa mhosva nevamwe vekwenyu vachiti ndimi makaba ngundu ine 600 years zvakamira sei uyewo zvakare tichibva tanzwa kuti ngundu zvaine makore akawanda kudaro 600 yakambobva papi ichienda papi ende inochengetwa sei kuti izosvika ipapo ndosaka makazoona ndakutsvagai uye zvakare nekuziva kwazara nhasi kuti tinzwewo nhoroondo iyoyo kusvika apa panozonzi haisisiri mumaoko menyu kana kuti iri mumaoko enyu. Maita zvakanaka. Regai nditange ndichipa kukutendai. Manzwa nhau yekuti ndakaba ngundu. Ichokwadi ichocho. Hamuna kugona kuburitsa chokwadi chakafanana neichocho chekuti ndakaba ngundu. Pakatorwa ngundu handina chandakaita nengundu. Handina chandinoziva. Kuvepo kwangu nedare rese rakanga riripo iroro. Hapana akabata ngundu kana akambopinda mamine ngundu. Asi vanhu ava vakatadza kutaura havasi kutaura nyaya yengundu. Nyaya haisi yengundu. Regai tidzoke kumashure nditange kutsanangura nhau yekunzi vane kodzero kana iri yeumambo hwekwaSeke naiwo havana kodzero yekuichengeta inofanira kunge ina mambo anhuwe ndiwo mambo aripo upi uyo ari kutonga ndochinhu chekutanga nekuti umambo hwekwani hwekwaseke kana huri umambo hwekwaseke Kana huchinge huchinzi humambo hwekwaSeke, ngundi iyoyo haigare nemunhu asiri munhu. Hanti umambo umambo hunotenderera, hwabva kapa hwakuenda kune iyo imba iyi, iye apinda ndiye anoti gamuchidzwa upi umambo hupi ihwohwo. Kana agamuchidzwa umambo ihwohwo, agamuchidzwa umambo ihwohwo e, agamuchidzwa umambo ihwohwo anobva apuwa nengundu yacho ndiwo umambo hwacho zvino kana husiriwo isusu dare redu harisi reumambo Ndochinhu chekutanga. Dare redu ranga risina chekuita nengundu. Dare redu ranga risina chekuita nezvese zvakuitika izvi. Asi dare redu maringe marimira rakaita nderekuti Mukukura kwangu kwandakaita ini ndiri mukati memusha wandabarwa, ihama dzangu idzodzo. Kana ndichinzi ndakaba handingazvidireka nokuti ndizvomusha mani medu. E, ndichikurawo ndaingonzi pane mhepo dziri pandiri, handaiziva kuti mhepo idzi mhepo mhando dzei. Vana baba vangu ivo vanova baba vanana vane vana nhasi vakundisungisa ndo vaiziva mhepo dzipi, vakatombonzi bikai doro kwavaifamba kumasvikiro dai kumadzin'anga kana kumapostori, bikai doro tiburitse mhepo dzamuri kurwira mumusha menyu kana kuti mudzinza renyu raseke dziri pamwana uyu. Ini ndakaramba ndikati anobika doro ivo mavakoma vangu ivo makavabvunza vanokutaurirai ngavagone kutaura chokwadi apa. Ndakaramba ndikati anongobika doro chete ndomutema nedemo, ndiregei ndinamate kumasowe. Kuzopedzisira e, zvasvika pakunditambudza kundishungurudza kuti ndizobva kumasowe ndizoti ndakuya kuchivanhu. Ndanga ndiri kumasowe nguva yese iyoyi. Pane zvakaitika, kufirwa nevana, kutizwa nevana pano, tochifamba tizvitsvaga masvikiro vochitaura kuti aiwa dare iri chimiro charinacho inhau idzi dzisiri nhau dzeumambo asi dzichinzi imhepo yemaseke nechekuita nenyika iri pandiri. Saka dare iro rakunodai kwakaya masvikiro nemasvikiro achitaura nhau iyi. Kupedzisira ndabatana naivo mambo namukoma wangu Chimanikire, vakanditi iwe ngatishandei tese, asi ndisati ndatanga naivo wakanga kuina mori vakatombotaura nababa vangu varipo, zvikanzi mwana wangu yatishande chi tose. Vane zvavakanga vaona asi vakanga vasingandiudzi. Iye nhasi unoyi ndakushanda futi naivo varipo ava varipo nhasi ava vakanditi hatishande tipai pamwe chete, chandinoita toita pamwe chete. Ndobva vachitora maovhets aya zvikanzi chibatanei nauyu shandei mese. Ndobva vatora futi machinda akanzi shandei nauyu shandei mese. Ava vakanzi iyeyi uyu ndiye mambo wenyu kunoko, chamunoda taurei nauyu. Hataiziva kuti dare redu richasvika papi. Kwakazouya mapostori akwakatanga masvikiro akauya vakati kune doro roda kuitwa machaminuka renyika. Svikiro redu Useke Mutema anga asati ashaya. Pane doro roda kuitwa, ndobva ndaudza mambo kuti pane doro iri zvatiri kuenda kwateteguru, chivaudzai kuti pane doro iri, asi tiri kunzi doro iri totanga tatanda botso mavhura mai nenhau yekuti taregera matoro achiitwa mastenzi, taregera ufuro matoro ndaana ambuya machembere akatsamwa mafuro emombe dzehumai. Ndobva ndataurira changamire, ndobva vataurira teteguru, ndobva ndachishedzwa zvikanzi gara apa, batana nemukoma wako iutungamire nhau unobayisa mwana. Ndobva vaudzwa kuti iye ndiye ane mhepo dzenyika. Kana chiti mhepo dzenyika chivanhu ichi zvechokwadiwo paiti pakaita chaitika ndonzi usarwise nenyama asi udza varidzi. Hatina kugona kuzoita basa iroro, taifanira kuita dore iroro. Ndobva pachinzi chekutanga usati waita izvozvo ndobva kuitirwa bira rekuchingurwa mumusha. Bira rakaitwa pano ndikarapedza kuitwa, kwakauya futi mapostori akauya akabvisa mombe kwamambo nembudzi, zvikanzi tiri kukokera hokero yenyika, tiri kuda utungamiriri hwese masvikiro nyika yese pachaminuka apa tiite dare iri. Mambo vakauya navo vakavasiya vakandifonera zvikanzi iye ndiye mambo wamuchashanda naye. Ndakatofonerwa ndakanzi vanhu ivo vaudza machinda ari kuno vasavabhadharise kana kuvadzinga, rega vaite mazuva vari kuda kuita svika basa renyika radini raitwa. Zvoreva tikachiti basa renyika, pane basa riri kuda kuitwa riri kurehwa nemasvikiro rine chokuita nepfuma yenyika, rine chokuita nekunaya kwemvura, rine chokuita nekuti vana vagare zvakanaka, rine chekuita e, zvicherwa zvikwire pai pamusoro, runyararo rugone kuitika muno munyika. Zviri kunzi zvinhu izvozvo zvinofanirwa kuitwa neni, asi kwete ndega nemasvikiro nedare, asi ndichitungamidzwa pamberi. Ndaizviramba zvese ndichiti handiite zvechivanhu. Ndozvakanzi kana kufa hausati wofa, hauna chaunoita kusvika basa radini raitwa. Saka kugamuchira kwandakaita dare iroro rakabva randipa dambudziko. Zvakaita kunge paitwa hokero nyika yese sekuya kuri kungoita ivo vamaona vauya nhasi apa. Handina kumbovashedza ndizoti vabva kupi, asi vanongosvika pano tiri kusvika pani pamambo. Hazvireve kuti umambo huri kutaurwa, umambo hwamuri kurwira nhasi uhu hwematunhu, umambo hune hiyerwa hwenyika, ndodare ratiinaro husina nechokuita nekuti wakagara papi uri kuita nezvei asi hune chekuita nekurarama kwevanhu hune chokuita nepfuma yekuti vanhu vagare zvakanakanaka neko kunaya kwemvura vese vamuri kuona kuti haupatsi upatsi hwekutengesa lendo ndakanga ida kuvasungisa tiine dare kunzi vasungisei asi ndakanzi nemasvikiro mbomira kusungisa vanhu ava vari kukubatsira kurwa hondo vane zvavari kuita nevhu ivhiro richapinduka zvinove nhasi unoyu vana vari kuchema nyika yazviona kuti pane zvaakuresveka izvi hazvigone kumiswa nenyama yemunhu kana nechii zvoda varidzi vevhu vagone kuita izvi iye nhasi unoyu tiri padare iroro kwakazoita taita bira ndakazoenda ndikanotora dare iroro kune ivo changamire vakanditi mweya une favor wadi kungotibatanidza taita pamwe chete nekuti inini handigoni zvese newe mweya haugoni zvese ndakazvigamuchira ndakati tinongova pamwe chete nekuti dare iri renyika harisi remunhu mumwe chete ndire munhu wese kana riri muno maseke riri kuda ana vhuramai vese pai pamwe chete saka ndinoti inini mweya une uchenjeri mweya une chokuita dai ava vasina kuuya vasina kuenda kunosvokosha svokosha makasvokoshwa umu ndobva ndanzi ndini ndaba dai vanhu ivo nhasi tisinawo padare iye nhasi chavada padare nekuti tira kuziva kuti ngundu iyi yakamira sei 600 years iri muno maseke yakabiwa yakambobiwa sei nokuti akaitora kuti ndakabirwa isinzwa nhoroondo yengundu ngundu haina kubiwa kune kwayakabvawo nako haina kubva kwanyashana zvoreva kuti mbavha yakaona huyerwa pahuri nhasi uno vari kupinda mumakuva muninga vachitsvaga huyerwa vakaona kuti pane chinhu chakayera chine chokuita nenyika vanoenda kunochiba futi kana kuti vatsvaga masimba saka inini ndiri kutaura ndichiti ndiri kuchema nenhau yengundu iyoyo haisi ngundu chete vanhu havakapinda mumakuva meziteteguru rangu rine baba vazinati zvoreva kuti vakagona kutanga vatora ngundu ndobva vazoenda panga pakange pakapfekedzwa ngundu ndobva vanobata musoro upi handi ndozvavakataura kuti tapinda tabata musoro chavaibata musoro vatora ngundu chii kutsvaga masimba kwavakadini saka ndotochema hama dzangu vakuru kwandiri kuti dai vakanga vauya vaona mbavha dzapinda muno mudunhu maseke dziri kutsvagei iyo vachiti tinouraya saka vari kutendera kuti vanhu vafe here kana kwave mambo makati ngundu ndiye umambo unozougara umambo hwacho here pasina vanhu saka nhasi uno ndiri kuchema ndichiti dai dare raseke ranga ragona rauya taita chimwe chete tisaite dare rekunze kwemusha kana kuti dare takahwanda mumakomo ngatichiuyai tisasane nekuti chavo chekutanga pane dare renyika randataura rebasa ratinoda kuita handikagoni kutaura kuti ndirei rine chokuita nekurarama kwevanhu rambva razikanwa nematsotsi ayo dare riri kunzi rine chokuita naseke saka ivo vamhanya vanotanga vatora ngundu ndobva vanobata musoro weziteteguru rine chekuita nepi nedare iri zvoreva kuti vakuti ndisu takuita basa ripi iroro vakutsvaga masimba saka nhasi unoyi dare redu chimiro charinaro pano riri kuti one kutora kwavakaita ngundu chechipiri ngundu iyoyo payakatorwa zvikunzi seke akaba akatiza nemukadzi wababa takaripiswa Hataigona kuda kuramba kuripa. Pakanzi panodiwa mombe 12. Pamombe 12 ndakabvisa nhatu. Ndakamirira imba. Zvoreva kuti imba yaMasau imba yaZinati. Asi kuti izive kuti vanhu ava vanga vari matsotsi, havaigona kuverenga dzimba dzedu dziripo dziri shanu. Saka padzimba shanu pavakaungana, papaine imba yekutanga yaZinati nemba yegotwe yaSavanhu. Dzimwe nhatu dzanga dzi dzisipo. Kana vakauya vakangouya usiku, noti pane vamwe anaseke vakasvika chi usiku ndobva vatiza chi usiku. Asi manje ivo vaingoti imba imwe chete iyoyo tiri imba yamasaunzi masau iripo toda mari kati toda chakati zvasina gwara rakadini vaigona kuverenga kuti nembe yazhangira zhangira haisi imba yeumambo dzimwe dzonga zhangira hasi vhuramai asi aiverengwa futi papi gore mucheche tiri kuda chakati gore mucheche anongova mwana futi wokwani wokwazinati ikoko imba yamasawi saka aingoverengwa ipapo zvoreva kuti hwakanga huri utsotsi zvichireva kuti vamwe vedu vari kuti vakanzwa nhau mukufamba kwatiri kuita imomo kana kuti vakaverenga vanzwa pane nhau vanobva vamhanya kumberi vabata chi dare vamwe vakunowedzera kuromba vachiti vanosvikirwa ndo zvanenge vakutsvaga masimba kuti vagobata dare rechi renyika saka nyaya yengundu yakatooma Nyaya yengundu panapa hapana akaibata kana mumwe chete. Kana pavakaenda kumapurisa kunomhangara vakabvunzwa kuti Zinyemba wachane chekuita here nengundu anga asi haana anga angagumbata kudai. Zvino anosungwa ndiyani kana anovhunzwa akagumbata neari kuita anovhunzwa ndiyani kana anosungwa? Ari kuita. Ari kuita ndiye anosungwa. Asi nda ndakagumbata ndichiti hama dzangu dzivepo dzigonzwa dzigoteerera e, nhau iyoyo saka nhasi uno ndiri kuti inini nyaya yaipa pano haisi yega ngundi ichadzoka nyaya yaipa pano ngundi ichairipisa nekuti sekuriswa kwatakaitwa takaripiswa kaisu nyaya iripo ndeyekuti makuva nekufugidzwa ziteteguru redu Vanongotaura nyaya yengundu chete asi zvakaitika uku zvine chekuita nyika havasi kudini. Nyaya iripo ndeyekuti vanhu vari kunzi vari kupera kufa matsaona maaccident mumaroads umu. Hatigone kuzviramba nekuti ndapesana nazvo kana iye mambo wacho nhasi ari kuti hanzi ndikunzwa vanhu vari kutumwa kuno vachinzi tanzi tiuraye tiite izvi tiite zvakadai e, Ende munouraya Zinyemba nedare rake kana kuti pondai zvipere. Tatadza kumusungisa. Ivo vanhu vachati totsenga mambo iyeye. Handi ndizvozvo? Hanzi asi mambo muzvikuda kudini? Kunoti kundoona mambo akatogadzwa masawa akatotenga ngundu yacho izvozvi izvi dai tambokuratidzai mufoni yani foni e, akatotenga umambo kupa munhu cheya ye 50000 ne 70000 ndio nhasi uno ndio ari kugadzwa umambo hupi isusu umambo hwedu hausi hwekurwira zvibheji kana kuchiizvi ndiwo kuti basa ridini riitwe kana taitawo basa zvapera zvadini saka ndinokumbirisa kuti nhau yengundu iri kutaurwa haisiriyo Ngundu iripo yakatorwa. Uyezve vakanyeba kuti pakatorwa ngundu pakabiwa 3000 mamusina kana mari. Ngatitaure kuti vakatora ngundu chete. Ngataure kuti vakatora ngundu chete. Isina chimwe chinhu mu mukati. Uyezve kutora kwavakaita ko zvayakanga yakabiwa ichinzi umambo hanzi ngundu iyi ndoyekuita kuti vana vekwaseke vasaroorwe. Vana vekwaseke vasadini? Umambo umambo hwekwaseke husagarike nekuti hwakabiwa. Umambo hwekwaseke haugona kugarika nekuti agara wese ari kufa. Inhau yengundu, inhau yekuti Seke Mutema akatora mukadzi wangu waNyashanu. Ko dai chinzi unonzi agara ari kufa, ko Moripa akagara umambo akaita 40 years more than 40 years aripo aidunga akafa uyu vada kumuuraya ka uyu chavanomuurayira chii ini ndichiudzwa dare iri nemasvikiro handina kunze ndanobvisa mambo chimanikire ndakanzi shanda naye zvechokwadi ndisati ndamuona isu zvosangana takabva iye akabva ngoni ngatingoshandei tese dunhu ndiredu nyika yakakura iyi ko nhasi ndazondomubvisa papi Ndivo vakuda kuchiuraya manje kuti vaone kugadzana papi pachavo noti zvavatogadzana izvozvi pari zvino tichibva panapa tatonomisa dare ripi iroro asi zvakundinetsa ndizvekuti chinoda kununurwa ndochinoda kuti Chitsvage anobaya anochinunura. Dai pasina dare rine dai mambo Seke vakatofa kudhara. Asi ini ndakati havagone kufa. Kana tini chinzi ndichagadzwa ndine zvandinoitwa ngazviitwe iye ari pari mui mupenyu. Nekuti dare redu haridi ropa mukati. Ndosaka makazonzwa zvakunzi vese ava zvimota zvikamba zvavo zvikamba imota tinozvikwachura tinozviuraya vese hapana nemota iri kufamba apa dzakapera kuurayiwa mota dzedu dzese akazopedzisira ndini wacho kekupedzisira kuda kutondiuraya mota ikaparira mota kuriga miti kudai vapedza ndobva vati ndisada kumuuraya chauda kundiurayira chii ndaramba kuti uyafe vane munhu avapa mari kuti agadzwe chii umambo zvino ndo umambo hwacho here akadai marasta ake kudai bvudzi rake so muchamuona nyashani wacho anobva ati ndo madzimambo 12 ndini ndinogadza ndini ndaigara nachaminuka apa ndini ndaigara nachaminuka apa asi tainzwa kuti chaminuka aigara naseke ko kana vakanga vasingaonani seke nanyashanu nyashanu achiti wakatora mukadzi wangu ko vaizogara padare rimwe chete seko remadzimambo 12 apa iye nhasi uchidzoka uchiti iwe seke handidi kukuona nekuti wakanditadzira saka nhau iripo haisi yengundu panotone nyaya yakatiomesesa kana kurunzi nyashanu auya kuno akatokanganisa kuya muno maseke ende uye zvaitozouya paakauya nyashanu muno maseke akaita zvakanaka kugamuchira chaminuka anogamuchira chaminuka ari ega panoda mamwe madzimambo 12 apa nemasvikiro kana mhondoro 12 nemaviri futi papi ipapa zvino kana uyezve hama dzacho dzemwana iyeye wacho uyu dziripo futi zvakare kwete kuti vari vaviri ndoumbavha hwacho vari kufurira nawo onotora mupfumo hanzi kubako kuninga uko kunyange dai takati ndai ndakaendapo ndainzi futi ndii ndakadini ndakatora akanotora pfumo akatenderwa nani kupinda mugomo reharare achiuya nekapfumo achiti rine, rine, rine more than 600 years zvakare ndikuripa sichangamire vangu apa Humbavha hwavakaita nanhasi humbavha. Kwavari kuenda kunotsvaga mishonga yekuuraya kwakaoma. Unonzwa achitaura kuti e, handina zvandinoitwa oshandisa zita remukuru pasingashandi remutungamiriri wenyika akata pwere dzese dzichinzwa ndini ndakagadza mambo mapanzura ndini ndakapa tsvimbo mutungamiriri wenyika ko vanonzwa vanoti chiipwere ndizvo here zvinoitwa izvozvo ndini n'anga yake ndonzi ndiri n'anga tikuti ngazvipere izvozvo dai hama dzangu dzakanga dzakauya dzese ipapa tiri padare paakatora ngundu de pari patikambva tamubatira papi kana aigona kugerwa vamwe vanosvikirwa nokuti akanga asingadi nanhasi haasi kuda vamwe vanosvikirwa ipapo haadi kana maprofita papi indaitotukwa ndichonzi ibva pano waindituka iwe asi nhasi uno zviri kunzi umambo kana huri muropa huri hwedzinza haugone kuti nanga abva kwakati uko usi ndasougadza umambo hwagara huripo nani muropa hutongi saka nhasi unoyu hatigoni kunyengedzana makaona takutsvagirana matombo chipotserana matombo mumakwenzi zvoreva kuti umambo hwatikurwira husi hwani hwedu kana huri hwedu hatimboita kupotserana kutsiura chakaipa panguva ipi saka nhasi unoyu ndiri kutaura ndichiti e, zvamakaudzwa ichokwadi asi vakakunyeperai handina kana chimwe chete vasikana vacho ndo vakatogura dho chinzi ngachibve pano chikutadza kurohwa tiche vakazorwa zorwa fodya vakatovapa kuti ngundu iri apa Waipinda apo ndaivapo. Saka naizvozvo muchinzwa mashoko aya vachapupura zvavo varume vari pano vachakutsanangurirai vaviri vatatu asi chandinoda kukuzivisai ndechekuti tine basa rinoda kuti masvikiro aite nanhasi unoyu chimiro chiripo akapika abva mukutora akati muno maseka muchanaya mvura futi zvakare ndomvura yamapedzisira kudini mushure menge atitorera ngundu ende ngundu yanga ine chekuita nedunhu rino nenyika nguva yacho yakanga yakwana yekuti ichishandiswa Asi nekuda kwekuti vakanga vaine vanenge vachiti ndiyedu, uye achiti ndiyedu, ndiyani? Kana chiri chedzinza, dzinza rese ngariziye kuti chakati chedu chiri kugara pakati, chiri kuchengetwa nani, chigere chiri sei. Nokuti ingundu yechivanhu kai, huyerwawo. Saka dare remuno Maseke harina tombomira zvakanaka. Vazhinji vari kuti vagona kunoromba sei vatiri kutaura nhasi vakuti ana Nyashanuru. Ini ndiri kutaura izvi ndichizvimira nekuti ndakambonetsana nemapostori ndichiri kupostori vaita huni hwekuuraya vanhu hweurombwa. Iye nhasi ndiri kusangana nevanhu ivava mishonga iyoyi. Saka tiri kuti ngazvipere muno munyika kuti munhu anopika kuti pakati ndini ndiri kuuraya pakati ndini ndiri kuuraya akaita zvokutamba. Mupurisa wacho aifanira kuzosunga kanzi akasvika kuno ndomuuraya. Saka mutemo unoshanda sei ipapo? Munhu iyeye anoti ndofamba nenyuchi dzangu kana akaenda kukoti harumise magistrate nenyuchi here? Anorumisa. Ndoda kuti kutaura kwavari kuita vanhu ava dai vanga vasvika pedyo vanondiziva vanhu ndosaka vakutumai. Makare kare ndairova asi pari zvino ndakanzi usarove. Vanotondiziva ndotorova zvachose asi pari zvino handichagona kurova nokuti hasi zvangu zvine varidzi vazvo. Varidzi ndovachamira pai pazviri. Saka nyaya iri kunetsa muno Maseke haisi yengundu. Yengundu ngundu iripo zvayo. Asi inhau yekuti chivanhu chigadzirike muno Maseke kuti vana vagare zvakadini. Taifunga takatozvita gore rapera. Asi kuti iyo mavhura mai anobva vamhanya kumaofisi vachinovhara. Vanoti vane kodzero yekuita zvinhu izvo vachibva vati ah tinotorwa umambo saka murambidzei. Umambo huri muropa. Bheji harisi rekuisa pasi riri muropa. Mabasa anoratidzirwa kuvanhu ndoatiri kuchemera pari zvino nedare redu. Izvozvi izvi kutaura pari zvino tiri kuti dei tagona tamisa vanhu ivava. Hachagona kuvamisa nemuromo saizvozvi. Izvo nhasi unoti kunovamisa kuti regerai zvamuri kuita izvi. Asi pakuda masvikiro poitwa nheuro yekuchenura nhau dzipi idzodzi kana paine kutsipikwa paine urombwa hwakaitwa mhepo dzotsikunura urombwa hupi ihwo ndozvatiri kungochemera kuti vana vagare zvakadini dai tisina kuenda kungundu ngundu yaingonotorwa dai tatisina kuenda kuguva ratateguru kunoona kwaingoendwa nokuti vanhu ava havana chavanorambidza kuitika nokuti vanhu vari kutotyisa vanhu vanotiisa hatina zvatinodini zvatinoitwa Akafona musuna achindituka achifonera ava vaMakina zvakanzi Makina udze mambo wako iyo ndinoda kumutsenga uyezve anoti anotamba nemasiyawo ini handitambe nemasiyawo shamwari yangu ndipresident handazvondinoitwa zita ravanoshandisa remutungamiri wenyika vachiita basa rekuita zvinhu izvozvi zvinoshoresa hurumende Saka nhasi uno tiri kuti kana vachiita basa renyika ko madzimambo sei mambo Seke ngavamushedza ange aripo. Ini handisi mambo asi aripo mambo. Ngavamushedza avepo. Kana atadze kuvepo zvakanaka ngavachitora mamwe madzimambo auye ipapo. Havabike doro remutungamiri wenyika iye asipo kana munin'ina kana hama yake. Ko mutemo iye nhasi unochinzwai? Vaita doro rekutanga riine chipfuko chaitaurwa kunzi tine pfuko yemaovhets, pfuko yaSeke nepfuko yenyika. Zvinhu izvo zvakaitwa hazvina kuzikanwa zvakafamba sei, ndobva vagadzana umambo hwavo. Iye nhasi vadzoka futi tavarambidza tinoda kurovai. Vadzoka futi vakuti tane pfuko yatabika nhasi doro rekutanga zvanzi nyashanu. Nyashanu not pakati nyashanu akazotambira chaminuka pekutanga. Iye nhasi chaminuka uyu ndiye akutambirawo nyashanu. Chipfuko chiripo chekutambira nyashanu muno mudunhu raSeke. Petwa chipfuko chekubvisa chekuti hanzi mutungamiri wenyika asabviswe pachigaro. Kuitwa chipfuko chekuti takuda kuchinja mwana uyu ngara kuvaera ngara kuenda kudzinza rachaminuka kuita chipfuko chekuti toda kuombeka mambo kuita chipfuko chekuti tinoda kuisa mutemo maseke takuisa mutemo mutsva maseke nemunyika nekuti vatora ngundu kai ushe hwemaseke saka ndodorera tikuti nhasi unofanira kumiswa ripi irori zvese izvi hazviitwe utungamiriri husimo Ivo kana vachiti uyo aripo muzukuru ngavataure kauzukuru hwacho. Isusu toda kushanda nomuzukuru iyeye noti pari zvino tiri kushanda naye zvakanaka, hatina chakaipa naye isu. Asi chatiri kuda ndechekuti basa ridini. Dai vachiti anga asingadi, haitora vanhu ava kuti gamuchira vanhu machamindwa kuti vaite basa ripi. Saka zvoreva kuti kuno kune vanhu vari kushandisa makuhwa, idzo hama dzangu idzodzi nemasahwira aya. Nekuti vamwe vanenge vada kuwana mukana wekutengesa ivhu, vamwe vafunga kuba, vanobva vatanga kutivenganisa. Handina chakaipa namambo, handina chakaipa nehama dzangu, asi ngavauye padare tinzwe nyaya yengundu. Ngavauye tigasire nhau ida kuitwa yenyika. Kuchema kwevana, vana nyika ida kuturwa, vana vari kuchema kumasango, mhepo dziri kuuya panapa vakasiyana siyana. Ndofunga pano panosvika vanhu hakira masvikiro vachitaura nhau kuti vana vakarara kumasango, dzimwe mhepo dzinotobuda pano. Saka tinoda kuti basa iro riitwe, nyika igare zvakanaka. Saka ndo dare ratiinaro, ndisingazive kuti ndatsanangura here zvamanzwisa. Kana muida zvamuda kubvunza bvunzai tinzwe. Matsanangura zvandanzwisisa, uye zvakare ndanzwa kuti mati makanga muri mupostori muchiramba chivanhu. Ichokwadi, magemenzi aripo. Ndokurangwa nemhepo. Ndozvazvinoita nditi mabva maitawo chidzidziso kune vamwe vari kuona kuti chivanhu kana chichinge chauya, kunyange uri musondosi, kunyange uri mukuru wedare kumasowe, unongodzokera ikoko chete. Saka tiri kunzwa uchapupu kubva kwamuri imi kuti ndairamba. Ndaitawo muprofita wekuti munhu akasvika panapa unodzoka wakufamba, wakauya uri mubhara unodzoka uchipusha bhara, wakauya uri mungoro unodzokera kutinha mombe watungamira mombe. Zvinove zvandaida kuzourairwa nana baba vangu, vamwe vachiti zviri kuita mwana ndozvaita ziteteguru redu vaMasawi, saka imhepo yani. Vaifamba vachizvibata, vakatombondibheura nemota, hakusi kutanga. Vakada kutondiuraya, ndakatotiza. Pandaigara hapaizikanwa, ndaiti ndakagara panapa ndochinja, ndakagara panapa ndodini. Saka ndakatozoudzwa nemhepo nzi tanga takakuviga kumasowe, asi taakukuda kuti uchiita basa ripi. Ivo mambo vakasvika pano, vana vese vatiza pana, vaenda kumapurisa vachitaura kuti mapurisa epabhitisa vakagara pagolf apo pagriston base apo, zvichinzi baba vane zidemo rakadai vada kutiuraya mushure menge ndafirwa nevana. Vakauya ndakati panapa zvinondimirira mushe, zvikanzi chiita zvoda kuti zviitwe, uite zvechivanhu, zvinhu zvako zvifambe zvakadini zvakanaka. Zvechokwadi ona nhasi ndandiri mupostori, zvondaita kuti dai ndaitenderwa kuita izvi, ndaita basa rikudiwa, ndidzokera hangu kunonamata, nokuti izvi zvechivanhu handizvikwanisi izvi. Hazviite ka, nekuti mhepo yakatora takanga takakuviga kumasowe, kureva kuti mhepo yacho yaimashandisa kumasowe haisi yamuri kufunga, asi yekudzinza rekwenyu. Muri kupabata here baba? Harisi simba renyu nevamwe vanhu kana kuti makazodzwa nemumwe mupostori kuti muite basa, asi mhepo yenyu ndo yaitoshandisa ipapo, nekuti yakanga kuviga ikoko. Chivanhu chamaishandisa kumasowe hakutisi kuti ingirozi yekusaidi uko, asi yechivanhu chekudzinza rekwenyu ndo chaita kuti murape nekuporesa nekuprofita vanhu. Ndinozvigamuchira nekuti ndiri kumasowe, handabvira ndataura nendimi kana kumboita zvekuti uzvera pasi. Ndaingoti kana chiprofita chakwana ndaingosumuka ndotanga kungoudza vanhu matambudziko avo kana kurapa, ndogara hangu pasi. Handina bvira ndatomboita zvendimi, uye zvandabvira ndatuka dzinza. Ndinozvigamuchira mashoko iwayo, asi nhasi uno vedzinza ka vari kuramba vacho ka, nekuti vese vari kufamba vari kuzvibata, vanozviziva, vari kuti mumwe nomwe ari kudei zvauya kupi. Vari kuramba panyama, havasi kuramba pamweya ka, nekuti mudzimu yakatosarudza munhu wayo. Isu panyama tiri kuda zvedu isu. Saka ndinotenda mashoko amutaura akanaka. Kana mhepo isina kundibata ndinoshaya simba, asi kana yandibata, simba randinonzwa kana mota indosumudza, simba randinonzwa kana panoda kutaurwa ndinotaura. Zvoreva kuti mashoko anenge asiri angu, anenge ari evaridzi. Nanhasi uno uyu ndakarara apa ndinoudzwa zvekuita zuva rega rega raMwari. Dare iri ndikuti renyika iri, panouya machembere vakapfeka zvechivanhu, kunouya vakasiyana siyana vakapfeka zvechivanhu. Kana pandakanzi muprofita kumasowe, handina kungotanga, ndakatanga ndaratidzwa imba yechivanhu ine murume akanga aripo, ndobva ndiratidza mishonga yese inorapa. Zvikanzi kana wagona kurapa, ndobva pamisikidzwa mota yebreak Benz, tobva takupa mota. Ndakati handigoni kubata mishonga, ndipe imwe nzira. Ndobva ndanzi nanotora jecha remumvura nemvura urape nazvo. Ndozvandairapa nazvo. Iye nhasi uno ndadzoka, ndiri kunzi nanhasi panapa ndinofanira kuti paite pachipatara, ndinofanira kurapa vanhu nebute. Bute refodya iyo ndiyandika, ndinofanira kuti kana munhu akatouya pana murwere ndinofanira kutomupa bute, anopona. Zvichireva kuti Chivanhu sekutaura kwamuri kuita. Saka nhasi uno chivanhu ichi chiende kunozadziswa. Ndiri kuti inini tanga taita zvandanzi ndiite. Basa ratinoda kuita rekuti vanhu vagare zvakanaka. Aya masvikiro enhema aya timbonetsana nawo asaramba achiita hunhu uhu. Uyezve ndiri kukumbira kuti mukati mehama dzedu singaverenga ana Vhuramai chete, munyika yose dai tagona tabatana tagona kuti tiite zvinoda kuitwa pachivanhu chedu kuti vana vaga mhuri dzedu dzigare zvakanaka. Mamwe madzimambo vari kubata nhau idzi asi vari kutya kusvika kuno. Asi mamwe madzimambo tine pari zvino ndine madzimambo anokwana kuita mana kana mashanu ati kutitsigira pabasa irori. E, tine madzimambo nevamwe vanhu wo zvakare vari kungoti takatine zvatinoda kuita munhu asodza kana kubvisa 2000 3000 kuti basa ridini rifambe kana kubvisa chainacho kana mombe chaiyo ikatine basa rinoda kuita kana chikafu chinodyiwa nevanhu vari kuziva nhau idzi vari kutsigira asi vari kurwadziwa ava ndo vane matambudziko akanyanyisa vari kuvharidzira nhau saka nhau iri pano haisi yengundu ngundu tinoda kuti idzoke akaitora hake asi anofanira kutiudza kuti chaakaitorera chii chinangwa chacho ndichei isu nedare iri tine kodzero yekusvika pamba pake kana paari kana kumudana atiudze chaakatorera ngundu chii ivo vachitaurawo nokuti nhoroondo yake yaakataura hatigoni kuitaura pari zvino isusu ava vasina kuburitsa yani yavo ivo vanouya vogara apa nyasha anogara apa otitaurira chaakazviitira ava vachinzwa nokuti ndo vakuru nemhosva dzekunzi seke akatiza sei nemukadzi kana ari muka achinzi nyashanu ndiye baba vaseke ari seke ari dangwe chivanhu chedu chaiti kana ari mwana mukomana mukuru kunze kwaamai vake pabarika haagari nhaka vamwe vese avanogara nhaka saka naizvozvo hatizoziva kuti seke mutema vakazviita here kana ndati havana nokuti zvinhu zvema 600 years zviri kutaurwa izvi zvakuda vakuru vane nhoroondo yavakadii yavakanyora saka ndine urombo nevana vanofamba vachiti ndiri mbavha umbavha hwandigoni kuhuramba ndozonzi nhasi ndotya kusungirwa ngundu inga vakambondisungisa vanichinzi ndarepa marepikesi akawanda ndiri kumusha nenhau dzipi idzodzi dzeumambo idzodzi vakamboedza zvakawanda asi chavaita hapana saka nhasi ndosvika ndasunga ndandakagumbata kudai ndiri kuti ngavauye e, mukoma wangu ndaifamba naye hatina kwatisina kuenda kumasvikiro nemasvikiro tifamba pamwe chete asi tasvika apa iye aifunga kuti umambo hwatiri kutaura nezvawo ndihwo kugadzwa kugadzwa umambo kwekugadzwa pachivanhu aifunga kuti kugadzwa kwekubvisa uyo aripo kwete hwanga huri umambo hwekugadzwa kusimbiswa kuita basa renyika zvakunyika kuti ichaita sei neumambo hwokwaseke nekuti umambo hwokwaseke hauna mira zvakadini zvakanaka kanchiti hauna mira zvakanaka asi kuti uyo hasi mambo umambo hwokwaseke hausiriwo huripo hwatiri kuona uhu hune madzimambo zvichireva kuti kana ndichitaura iyo mhepo ichitaura kuti umambo hwokwaseke kana chinzi ndiye akaitwa sara pavanana chaminuka zvoreva kuti umambo hwacho hukuru seke yakakura yakaganhurwa kunofanira kunge ine madzimambo anokwana kuita matatu saka nanhasi hatigoni unobayanana uyu aripo uyu saka tiri kuti dai nyika yanga yapaona vanaseke vapaona pagadziriswa ipapo izvo kuti pakabiwa ngundu iyi kana pasina kugadzirwa apa havambofa vakapakwanisa apa nekuti mhepo ndiyo inenge ichiti zvisvokoswe zvionekwe zvokunzi nyika dunhu ratorwa neharare zvazodini ehe zvinotaurika asi zvine chivanhu mui mukati zvine varidzi vazvo vanotoudzwa kunzi misei zvinhu izvi Saka ndiri kukumbira kuti ndofunga ndataura ndagotaurisisa. E, kana mine pamuda kuvhunza nyatsovhunzai. Muchaona mukana kuti mutaure nevakomana vari pano pane mawar vets pane vamachinda nevadare vari pano mumbonzwawo divi ravo kuti munzwa kuti dare rine zvori kunzi riri kurwisana neumambo kana kusana nenyika kwete ndodare kutotarisa umambo hwekwaseke umambo hwemuno muzimbabwe vanhu kuti vagare zvakanaka kurwisana nechakaipa chipfukuto chapinda muvana saka ndinofunga mazwi iwayo. Kana muine chimwe chamuda kubvunza bvunzai. Tinotenda sekuru. Mibvunzo yacho yandanga ndinayo mabva matoipindura ipapo. Iyo zvakare e, mumwe mubvunzo wandanga ndinawo wanga uri nechikonzero nechinangwa chakatorerwa munhu, asi mabva mataura kuti imi hamugoni kuchipindura, muri kuda kutonzwawo zvakawanda kubva kune vakatora ngundu nezvavakaitorera nevakatorerwa ngundu. Nevakatorerwa ngundu. Saka mukazopindura imimi anenge angoma fungiro yenyu, asi mhinduro chaiyo chaiyo inofanira kubva kune akatora, chaakatorera, chikonzero nezvaada kuzoshandisa pamberi. Mibvunzo yedu tinoisiira chi kwavari. Ndichidzokera kumakorokota, ndinoti hongu, mumwe nemumwe akasununguka kutaura, asi sekutaura kwandamboita tichitanga ndekwekuti hatidi kushandisa tingati media kana vatapi venhau segraundi rekurwa. Ngatiutorei semukana wekuvaka, ngatiutorei semukana wekuti ndinogona kunge ndiine voice asi voice rangu harisi kunzwikwa, ndakadzvinyirirwa. Regai ndichienda kuvatapi venhau zvibude, voice rangu rinzwikwe, rinzwikwe kuchema kwangu. Ranzwikwa kuchema kwenyu, vanozouya vachikubatsirai ndevanenge vanzwa kuchi kuchema kwenyu. Saka shoko rinobva mukanwa memumwe nemumwe ngarive shoko rinovaka, risave shoko rinoparadza pamberi apa. Hatimapanzwisisana baba? Ndosaka maona tauya isusu kuti aiwa, regai tinyatsononzwa kuti ah, chimbori chiiko chaizvo chaizvo chiri kuitika chi munharaunda yekwaSeke. Saka kana paine ane mashoko ekuwedzera pane zvataurwa naChangamire, anowedzerawo ipapo. Vasati vawedzerawo, ndoda kutenda hangu mashoko amataura, akanaka chaizvo. Ndagamuchira chaizvo mashoko iwayo. Isusu takanzwa, inini pachezvangu ndida kunzwa kunana baba vangu, ndonzwa kune iye akatora ngundu. Manzwiro andakaita ndichiudzwa, ndichimbotaurwa nana baba, ndichimbozvipowo pamweya, uyu ngundu yakatora isi yake. Zvero ndakanzwa divi, ndakanzwa diviri uyu sezvo achinzi anouraya, isu nedare toda kuti ndisi tazvipira kuurayiwa nemunhu upi. Toda kutora ngundi idzoke pakare. Kana iye achizoitora, ane nzira yaanozoitora naye pachivanhu, nokuti haungati wakabirwa chinhu wodzoka usita chekusoba futi. Ko ndiye akabirwa here? Kwana Nyashanu vakawandisa ka muno munyika, vawandisa ka. Chaziva kuti ndiNyashanu upi? Ko Nyashanu paakauya aidi kuya namambo Nyashanu, aidi kuya nedare rekwamambo Nyashanu, ogamuchira kuti tauya oseke, tine nhau iri musha mako, kunyange asiri mambo, asi ndiye mambo pari zvinoka. Koko akasvika uchiputseka uri muzukuru, auti hatikude, ndokutsenga. Saka unoti uchagamuchirwa nani? Saka akatopara mhaka zvekuda kuti diviri vauya. Ndinoda kuti ndinoda kubatsirwa inini nevanobatsira kuti hama dzangu dziuye, iye tomuisa apa, uyu ndichamushedza ndino kuti anotyisa. Inoti kana achiti inini ndinoendeta zvakati, kana achityisa vari kumusoro uko, achishandisa mazita evakuru, saka pane anogona kumuendera munhu iyeye? Hapana. Saka ndinokumbirisa kuti tibatsirwe. Ndiri kukumbira kuti nyika ngaione zviri kuitika. Ndiri kukumbira kuti ava vari kutumira vanhu kundiponda pane kana kurwisa vanhu ava vasiyane nazvo, nokuti vanhu havasi kuita chihwande wande. Tiri kuita zvinhu zviri pajekerere. Dare redu tatsanangura kuti harisi rekurwisana kana kurwira chigaro kana chimwe chinhu. Riri papa basa toda kuita. Dai vanga vatitendera taita basa iroro, zvapera, vanogara zvigaro zvavagara, zvigaro zvani zvavo zvakanaka, zvisina kana dambudziko. Saka ndinokumbira kuti nyika igone kutibatsira ipapo. Uyezve kumaofisi uku ndambotaura mazwi pamatanga kusvika makati kuvhundutsira hakusi. Ndakatopuhwa nzira nenzira dzekushandisa chivanhu chekuti kana munhu adonha apa, kana kuti ita izvi, ita izvi, ita izvi. Zvino ndozvoona kuti kana ndakazviita ndo umambo hwacho here, watobata ropa mui mumaoko. Saka naizvo kana chitsura vari kuita zveropa, ngatirege kubatewo ropa. Saka ndinokumbirisa kuti naiwo mashoko iwaya ndinoda kuti mundinzwisise. Ndikupei mukana wekuti mugosvika kwaSeke kwaBhonuko, munoona iwo mambo vacho. Dai zvaibvira manzwawo divi ravo, movaudza kuti mabva kuno. Isi haisi nyaya yedu iyoyi yekurwisana iyo. Ndoda kuteerera makuhwa, ini handisi kuteerera guhwa. Kuno guhwa riri kusvika kunzi vada kundo vatuma vanhu kundiponda. Vanhu vachisvika vachiti tatumwa namambo kunzi tikuuraye, zvechokwadi kusiri kunyeba. Vachitouya siku nesikati vanhu papi izvozvo kuti ndifambe netsoka zvinototyisa asi inini handigoni kutya nekuti zviri pandiri zvinondirwira ndotyira mhuri nevandinofamba navo. Ko vanogotumira vanhu seiko? Mutemo uripo ka. Ko ndazviti mambo handi ndovakanditi ndibatsirane navo ndiri mambo semba yeumambo. Ko nhasi ndaipa papi ndiri kuvavhikira vanhu vada kuvauraya. Saka ndinofunga kuti makavaudza mazwi kwete kuti ndiri kutaura zvekuti vandide. Vanhu varipo vari vakutozviita ende tiri kutorwisa nevanhu vapi? Ivo zvako avari asi nezuva rekupedzisira vachayoka papi? Nokuti pane umwe mutauro akatoti pa two weeks dzavakarwara muna January ndindaida kutovauraya. Ko unozviitirei zvese taitokurukura saka naizvozvo ndiri kuti nyika ngaite nyika ngaichindibatsirawo tigone kuita bira rinoda kuitwa rekuti nyika ine iseke itange yachenurwa pamabasa ndopatonzwa nyengundu yengundu iyi nhasi uno uyu kana ndakati endai mungatsvage mutauro kana kuti ingatovigwa chimboisiyai mumboburitsa zviripo tombokokera bira kuti titi bira renyika rigone kuitwa sekutambirwa kwazvakaitwa kwatikaendesa matsamba kune vanoita zvechivanhu inonzi chii zviya ehe gender and culture vakati no tinotogamuchira basi dare razinyemba iroro kuti ngariitwe kana raitwa ndopatakuchivhunza takuvashedza vengundu nanavhuramai vachouya padare ripi irori isu kana tiine patiri kukanganisa nedare iri todzidziswa papi kana uyu aine pake paakatadza tovatadziswa papi saka ndo shoko ratiri vegender and culture kuti vatibatsire nekukasika tiite basa iri izvi tingagone kunozvimisa hedu kuti siyanei nezvamuri kuita asi hazvina zvatinoita kwatiri nokuti vanhu vakatoita zvinhu zvavakapara mhaka saka tinoda kuziva kuti uyu nyashanu ane mhaka here kana kuti ava vakachengeta ngundu vakaviga navhuramai vasingazviziva achiti ndiyedu kana kuti iyesu tanga tiripo takagumbata takati izvi nga tichiona zvaitika tine mhaka here yekutsiura chakaipa chiri kuitika munyika tingasungirwa izvozvo nhasi tiri kusungwa kesu kana kunzi endai munoponda vanhu vapi zvino havagone kutiponda nekuti chiri kutituma ndo chiri pamberi pedu ndo mhepo yacho ndo varidzi saka ndinokumbirisa kuti e, dare redu ndomuchimiro chiripo asi ndine mazuva maviri matatu ndichitaura nawo kuhope ivo mambo vacho ndichikurukura navo mune zvakanaka ndinoimba kuti pamberi apo change tiri tese padare vemakuhwa vadzokera nekuti vakaziva kuti chapinda muziso mangu chida kundivhara maziso change taa pamwe chete saka ndinokumbirisa kuti vegender and culture vatibatsiridze kuti basa rikasike kuitwa ndiwo mazwi angu ekupedzisira ndingagone kutaura zvizhinji tozotaura pabira ripi irori taunga vondiunganidzirawo madzimambo aya nokuti kana pachinzi panogamuchirwa chaminuka ndizvo here kuti chaminuka anogamuchirwa nemunhu umwe chete kana pachinzi pane basa renyika roda kuitwa ndizvo here kuti rinoitwa nesvikiro rimwe chete mamasvikiro akuti aiwa seke tiunganidze ndakapuhwa tsvimbo dzandakapuhwa pano dzekuita basa ripi iri seke tiunganidze tiitire hokero masvikiro ese aungane papi ipapo hazvino kana ndakokera ndabva ndati iwe hausisiri mambo aiwa uri mambo asi hwangu umambo ndihwebasa iri kana nguva yehondo ndakanga ndirimo ndiri mwana mudiki ndakutaura zvimwe zvamamusingazivi hakuna wekwababa kana wekwaamai anoziva kwandakakurira amai nababa wakangondiberekawo semaberekerwo anoita chipfuyo changoberekwa chongosiyiwa nenyika chichingoenda nguva yehondo ndakanga ndirimo musango ndaitodiwo nemakomredzi ndondaine ndine chifembero ndichivaudza kuti pakati pakati ndiri mwana mudiki saka naizvozvo baba vangu vakafa nzeve dzakuvaredzi vakandivatovapinza musango vakanga vachitomujibha here vakazofa nzevedzi vakatombosungwa kuenda kumaronda zvese handimbozvitaura asi kuti mhepo iyoyo ndiyo yakanga ichingopandira hapana wekwababa kana wekwamai anoziva kwandakakurira makanzwa anoti anoziva kwandakakurira anenge achikunyeperai saka maita basa maita basa vachinda vainzwa ane maviri kana matatu muchidimbu eh, asingazomedza mashoko amambo kungotsinhirawo pane zvavataura makasununguka eh, isu tichitaura zvechokwadi isu takutaurawo pamaererano nemaonero atakazviitawo panguva yatakazodaidzwa vamambo tikasikoona zvakaa zvichiitika Eh, takadaidzwa kunzi vakomana huyai muone zviri kuitwa panapa izvi ndokubva tasvika tasvikapo takasvika tiri vairi nemurume Gweshe. Tasvika ipapo takasikoda kubvunza kune iye changamire Nyashanu. Yanzi kana muchida kuti munyatsonzwisisa nhau iri panapa, nhau iri panapa ndauya kuzoita kuzobika doro rangu randinoda kuti ndibike munzvimbo muno. Doro randinoda kubvisa kubika munzvimbo munomu, ndoda kubika doro rekutambira nigirigini chaminuka, ndobika doro renyika, ndozobika doro remawo veteran ekuti vamwe vavo vari kuchema vari kumatondo uku, zvavari kuchema vari kumatondo uku, tinoda kuti isu tibike doro iri, kana rabikwa kozobikwa zverimwe doro rinoita kuti tizotambira vamwe venyu vari kusango. Tikati haa zvakanaka. Saka ko mambo Seke mavaudza here? Zvikanzi a ndakutotumai muende ikoko. Takatumwa kuenda kwaSeke inini naGweshe na naMakina. Tikasvikapo tikaona vaine gadziriro yafirst lady yavakanga vachiita. Vakaenda kundodaidzwa pamene zvavakanotaurirana mukati, isi takabva tanzi mirai pagedha, ndobva tamira. Vakanotaurirana mukati, mukadzi wamambo akauya akati, a varume, kuuya kwamaita e, mambo hamuvaone nekuti nenyaya yegadziriro iri panapa iyi vakatobatikana, asi michidzokerai ivo kana vapedza zvafirst ladies vachadii, vachakufonerai. Saka isi takabva tadzoka, tadzoka ndobva tasikoturira chii iye Nyashana. Nyashana akati a akutoramba kuuya pano, mwana wangu anoramba kuuya pano. Ndikati a zvisinei izvo hatingazvizive, asi chedu taenda kunopira kuti imaa munomui munzvimbo. Alright, ndichamufonera ndega. Ndobva tagara tagara kudaro, takachizotoenda kwaDA. Tasvika kwaDA, DA anga afonerwa naiye teteguru, afonerwa DA akati haa nyaya yenyu ndadii yatosvika kuno, ndakainzwa, saka imimi ndakuisai kune vechi vesecurity vekuarmy. Taendeswa kuya kuya, tasvika ikoko takasvikotanga kutyisidzirwa kunzi imimi mawar veteran maakuita izvi, toda kutotora maID enyu nemari dzenyu tidzivharise because imimi muri kuita zvinhu izvi zviri kunze kwaSeke. Tikati aikazve tiri kuita zvinhu zviri kunze kwaSeke, isi kwaSeke kwacho takatobvako kuti timutaurire nhau iyi, saka isusu takadii izvozvi kuuya kuno kwatatoita, tatouya kuzokudza futi kuti muzive kuti ndodare riripo iri, uyai muone zviri kuitika. Makomezaiva kudaro, imimi musadaro ba, tikuda kutoti izvozvi izvi doro iroro riripo iroro tiyo tirivharise. Tikati mukatodaro mune makore. Ndobva tadi ndobva tadzoka, tadzoka tasvika kuno takasvikotanga kuona zvaiitika zvacho. Paiti pakasvikawo masvikiro aisvikapo, vamwe vacho vaibvapo vodzingwa, vamwe vachidii, vamwe vachipuhwa nhingirikini, vamwe vachigerwa misoro. Ati vakomana aya angaite masvikiro here iwaya ari kudai? Ah, taramba takateerera, tizoona mangwana acho taakunzi imi handei kwaSeke. Taenda kwaSeke kuya. Takuona takunzi tikuda ngundi yangu. Handei pamwacha wamaisitira chii? Zvekupira mvura izvi mvura. Ndobva tasimuka ndobva taenda ipapo takangoona tangonzi ngundi yangu iri koko handei ikoko. Vakatungamira ivo na iye wavari kuti Chaminuka vakafamba vakaenda isi takazosara toteera masure tichimhanya makumbo edu akatomborwadza aya nekumhanya tichiteera masure tichisvikapo takasvikapo takutoona aika vakutopenga burisai heti yangu iri mbomu burisai heti yangu iri mbomu ngundu yangu mudhara watakaa tabva kundotora apo ndobva anzi nechimbo bho pake patsemuka papa kutorovana futi panapa ah orit regai tione ah ndovakanzi ah regai tipaze umu titore ngundu Eh, vakomana vandakaenda navo vese ndikati haa ah, komana musabate musaende uku mirai uku Maitega. Isisi namambo tikano takutotsvaka zvedu magwavha tikatodya magwavha akanga aripo. Uko ko tikaona vari kuita busy zvekutopwanya dzimba masvikiro iwayo ari tu eh, vakatozobatsirwa nadriver driver wamasvikiro iwayo anonzi Chiwa ndiye akazovabatsira vakapwanya padhoo tikaona vabuda vakabata toolbox vabuda nayo panze apo kanzi muri kufunga ndiri kunyepa gai ndivhure muoni ndobva vavhura ndobva vaburitsa chitsapo chaakaburitsa chitsapo ichi chakaya chakasungwa nemachira matatu masocks monerwa kudai ndobva asunungura vasunungura zvichira zvanobva vabvisa iyi heti yangu iyi anga achiziva anga achiziva heti iyi ndiani yaane 600 years ichi ngundi ndo yandauya kuzotora muno yakatorwa naseke achiuya nayo muno saka manga muchinzwa ndichitaura kuti seke ngaandiripe ndo heti yangu yandatora tese takanyarara tikatarisa takagadzwa pasi garai pasi tikabva ikoko tikauya tasvika apa ndopakaswetanga doro riya kubikwa kuningirika kumwiwa vanhu vakutoitirwa zvavanoitwa vamwe vachinzi ndokutsenga vamwe vachinzi ndokuita sei vamwe vachinzi chii kusvika tangoona kuti i dare riri panapa iri harisiro remasvikiro pai iri dare rarevaurayi saka tapedza kudaro takazongoonawo kwaane vamwewo vakungofambawo zviya zvekungofamba vachitaura kuti he vanhu ava vakapandukira chii changamire vakapandukira first rate nekuti takasvikako kakuchiitwa zvechi zvikanzi ndokutopanduka kwavatoita saka zvakatotinetsawo kuti kupanduka kwedu kuri papi inini ndiri chairman wewo veteran handaimbosiya zvichiitika zvakadaro ini ndiri muno ndakagara muno ende plus mambo seke ndo vakatipa mamba kuti uyu ndiye mambo wenyu wamuchagara naye kunoku ende ndoda kuti mufambe naye papi nepapi pese paanenge achiita saka zvozonetsa kuti nhasi taakumupandukira sei isusu ariye akatidii Akati aiwa, toita sei varume nokuti hatisati tagutsikana kuti uyo akasvikirwa nemhepo dzemusango here munhu uyo akanga ari corporal kubattlefield. Takati aiwa, zvakanaka ka, handei kubattlefield. Tikasimuka tikaenda kubattlefield, takange taendera ikoko kwete kunoti kunobvunza nezvemari. Takaenda ikoko tinoziva kuti zvechokwadi chokwadi munhu yaisevenza here ipapo. Chichisvika takaona achisarutwa nemamwe masajeni nemamwe makopuro, takaziva kuti hazvechokwadi. Ivo vakamboda kutsika tsika vakuru vacho ipapo, kusvika mukuru wacho anga aripo ipapo azoudzwa namemo anonzi Dandawa. Mukadzi iye ndakati zvechokwadi munhu akasenza pano. Tikabuda tikaburitsa dindingira kuti akabviswa ipapo e, mushure mekunge abatwa nemweya iyoyo ane chigaro kudaro ndobva aenda kumusha kwavo ndo vakatomuendesa matsamba acho tikaaona ndobva tafara kuti aizvechokwadi anga ari pano. Vazinyemba ishe ivava ndovati toita sei? Nyaya ndinoda kuedza kutaura ndeyekuti eh, vazinyemba havana kutaura kuti tiri kurwisa changamire mambo Seke Chimanikire, kwete. Takauya pano tichida kuti titevere nhoroondo sezvo pakanzi vamwe vedu vari kuMozambique vakasara mumasango mune kuMozambique vari kuchema, ende zvechokwadi taizviita. Taiti kana mumwe wedu asara taiti aiwa tichauya tichikutora, asi hazvina kuzoitika. Mushure mekunge ivava vaZinyemba vavingwa kakawanda nevanhu vakasara musoro kuti musango muti ko toita sei, muri kutiregerera sei? Vatitsanangurira nhoroondo dzavo dzokuvingwa neurwere rwakazosvika kumhuri yavo. Ini semunin'ina wangu ndakanzwa tsitsi nazvo. Tikakokera vanhu vakawanda mawar veteran kuti ngatisapotei chirongwa ichi nokuti vanhu vatakasiya kusango uku vari kuchema nesu isu kuti tigere pamwe ndozviri kutipa dambudziko munyika yatigere muno nokuti hapana akazoyeuka vamwe vedu kuti vatorwe sezvo vari kutaura kuti hatina mbovigwa vamwe vachiti muri kutinyepera kuti tiri pa takaunganidzwa pamwe chete tikachemwa zvakanaka tiri kuchema tichiri musango. So, nyaya yevanhu vanofungidzira kuti eh, kuungana kwatakaita pano dare rino iri takaunganirana kuti tibvise vachimanikire samambo kunyepa. Tinovada vachimanikire ndodare. Ndakazosvika pakutaurirwa ndikasheedza vakuru vakuru vangu vamwe vari pano kuti tiungane tigadziriswe nokuti zvakanzi kana taungana pachagadzirwa nemumhepo vachagadzira magadziriro avachaita mhepo idzo dzichagadzira kuti mwana wega wega ari musango nevasingazikanwe pavari vabude mumhuri dzekwavo mumba maakaberekwa agotaura ari mweya yoku mumhuri yekwake kuti ndiri pakati zvandiri pakati uyai munditore mhepo iyoyo yoenda pakafira munhu iyeyo ndotaura kuti ndakavigwa apa mafupa angu ari apa. So ini makurukota amambo ndoda kukutendai e, ndichiisa chikumbiro kune vari kuona vanoziva nezvedare rekwaSeke, vangava ana sahwira, vangava ana sorojena, kuti aiwa nhau iyi tainzwa isusu tinoziva kuti yakafamba so kana kuti inofambiswa so. Mukana ndiwoyu sekutaura kwaita mambo kuti wese ane chaanoda ane mazano ngaauye tigare pasi semhuri tipedze chi nyaya iyi. Ndichikumbira zvakare kune vakatora ngundu kuti mukana ndiwoyu takasununguka isusu kuti vatidane tiuye kwavari vosikoitawo dare sedare raitwa pamusha panapa. Dare rechivanhu hariitwe muchivande kana rakajeka, rinoitwa pajekerere, rinoitwa pachena. Asi dare rehurombwa ndo rinoverera munhu unotora munozoungana chete kana hurombwa hwakuda kuparadzwa. Ndomusiyano wechi wematare aya. Handione paine chakaipa kwavari kuti vatidane vatsanangurewo divi ravo kuti isusu chakaita kuti tinotora ngundo ndezvakati nezvakati nezvakati. Zvichida vanogona kunge vasina kutosununguka kukutaurirai imimi kunoku musingatozive. Asi musi wavanotidana ndo musi wavanobva vataura zvese zviri pamwoyo pavo nechikonzero chakaita kuti vaite sei vatore ngundu. Motozvinzwawo nemiwo kutoti ah enai ah isu tanga singazivi kana kuti aiwa apo vari kutaura apo vanyepa. Saka chikumbiro chasara kwavari chisveru chasara kwavari kune vane ngundu kuti tikokei tiuye kwamuri mutaurewo pamusoro pezvichiitiko ichi. Ndatenda. Aiwa, zvakanaka. Saka pane vane ngunda nemasvika kuno, vane ngundu hamuna kunge mambotaura navo uye havasi kuziva kuti masvika kuno uye zvavazivi kuti imimi pamwe mungazode kunzwawo kubva kwavari. Muchaita sei kuti vagone kunzwisisa kuti imi munoda information yenyu inobva kwavari? Tatouya kuno tichinzi ngundu yakabiwa iri pano. Oh yes. Handiti pano ndokuzvichenesa kuti nyaya yakafamba yakadai zviri uko, saka isango chitsvagawo chi yekusvika chi semasvikiro ataita chi dai tanga toti nhasi tinobva nepicture yengundu izvi zvino takutoti wakomana yenyaya yedu iyi handiti mazviona, asi inoramba ichingotipusha chi kumberi kumberi, tinoti patinozopedza tatosvika chete, nekuti munhu iye ane ngundu kana chiri chokwadi haana kodzero yekuramba kuti isi vatapi venhau tiuye ataure kana rakachena achida kutoudza nyika kuti aiwa vanhu vakwa vakarasika ava regai ndiite nditovadzidzisa nditaure mukana ndiwo sekugamuchirwa kwataitwa pano nekuti pana vatinoziva kutoti chi vakachenawo ende vanoziva nyaya yechi yengundu ndobva vati uyai kuno. Padare panhau yengundu iyi vanhu vari kutora nyaya nepasiripo, kunyanyanya mhuri yepasiri pakaiya ana Nyashanu ava. Chakaitwa chiziviso kune gurupu hombe, kwakatoitwa chiziviso kuti ngatiunganei tese vana mhofu tese, ngatiungane tione chiitiko ichi chiitike tese tiri tiripo, kusanganisira ivo mambo. That's why manzwa ava takatoenda chinoti mambo wee munodi muonewo zviri kunoku, tikaenda kuna diye kuti hemuonewo zviri kunoku, anditika nevakoma vacho vamambo ava nevazukuru vakanzi uyai muone zviri kunoku. Then ndobva zvazoitika zvisina kuzovafadza, zvaakuita kunge zvada kunokuenda munhu, but vakatobva mana wemuone chinhu chiitiko because nemadhesi nemadhesi anga atoripo achitoiswa mugurupu achishambadzirwa munhu wese, munhu wese wemaseke wese svika panzvimbo iyi zvinhu izvi zviitike tese tiri chi tiripo, umbavha uri kuitika huitike munhu wese ari chi aripo. Aripo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.